Makadini tine urombo kuti masvika pakuya kudai pasina kuziviswa kuti pane murume akazivisa nenyaya yekuiswa kumatombo amene kana imimi sezvamuri paukama kuti zvine chokwadi chakaita sei kana muine doubt then message wedu anoenda kuti investigate kuti zvioneke kuti zvakataurwa chokwadi kana chisiri chokwadi massive cases ukarwa wakaipidza nyaya inoraswa vanoti kumusha kudzinza rekwenyu kuti nhasi uno kuri kuitwa zvematombo nokudaro havachakundi kuya kadaro. Saka tine urombo kuti hapana akazokufonerai kuti mafanira kunge maziviswa kuti ndo zvaitika. Saka nokudaro hai nyaya yenyu isusu chatora pamwe kana muine mawitness asingazokwanisi kudzoka kuramba muchaakwidza ndoatinogona kukumbirai kuti mawitness ataure maziviro avanodi avanoita totora mafacts avo atinozoverengera vaya pane kana imi muri vachinzwa kuti mupananhingi akauya kudaro akatestify zvakati mambo vari apa iye varipo vachinzwa kuti vakataura ndo mawitness atogona kubatsira but kana pasina izvozvo tine kumbirai regerero maererano nekuti hamuna kuziviswa muchiri kumwe maifanira kunge musina kuzosvika kumwe asi all the same nyaya dzekumatare hadzina vaviri vanoita losi nadzo so tinokuzivisai kuti imimi zvamuri kushandisa nekuti makadedzwa panapa muchidedzwa imimi munogona kuuya nemawitness zvinoreva mutemo tinokukumbirai kuti murekodhese mawitness kana paine vamwenawo zvonyorwa pasi kuitira kana mukazokunda nyaya yenyu paakugadzirwa maposts endari zvigozobatsira zvirengo mazuva nemadetsi amwe kasi gomaranga riripo zvechokwadi yaitira dombo yanzvanzi kutese asi inini takatotadza kuti titiende nokuti ndichiutambidza tsanga vamusoro svono kuno last week ende vanhu vakaenda kudombo vakadzoka musi mumwe chetewo nesure motikari yakauya ikatakura vanhu usiku nemusure kuma4 ndikatodedzwawo kuti nditoenda ndosikombira pagendi pamukasikombira imuchiri patsamba kuti ngatiende ndikati ndakaneta asi vakaenda vakanodzoka musi iwowo zimazvo ndoka vakadzoka nezure saka zvekuti nhasi tachifanira kusangana and before izvozvo pakatangwa nyaya tambotaurana kumusha takaunganidzana semusha vakomana vese ivo vacho havana kubatika futi asi ivo vanhu vacho varakuita benestineva havana kubatika futi kubva pazvikonzero zvanzi zvamataurana nevapo ndizvozvo wano vacho akazouya akasvikoti indani chifoswa kunzi ndiite zvinokuti ndiri mukuru hanzi ndiri mukuru saka ndani chinzi ndiite zvine vamwe vakanga vamboya vamakoma efotwayo vakuru vese ndiri hanzi ndani chifoswa saka kana zvakadaro zvazvakazvinga zvichienda mberi indo kana tanga kutema muda uyo muruda kutopa zvokuti titore ndinapedza kutaura kuti nhasi mwaro wechitatu vanhu ava tichikuita kusangana tisingasangana vachipa zvikonzero kwatiri isusu chatiri kutora nhasi inyaya yekuti hachisi chokwadi kuti anonzi ben ari kumiririra ben hachisi chokwadi kuti vaviri ava havasi muwenza izvozvo ndo zvatinogona kutora kwamuri isusu tobva taisa investigation yedu kuti messenger anoenda kwacho kunotsvaka kunze kwekunge atokudazve zvanhasi
nekuti munhu anokudaka kana nyaya yasvika ozopawo kuti andi izvi zvidoko zvakaitwa nezuro Saturday nhasi nyaya yedu yakaikona sesvono zvese zvavanga vachiziva ende nyaya yechinzi muchititi tiri kusangana kuno kusvono vakatodza last week tese tachizviziva zvekuti kunyange nyaya ndakaendawo kwadari kwacho ndikatodzoka vamwe vakadzoka pakadzoka vamwe ava imimi makaona here kuti makambovaona here vava kunyanya iye bheni wacho kutungamira dare handina kuzombotsaga kuti nesoro ndakatoswera kuchiwa asi nhasi tokuona titoya kunoko pakavhokere ndamona pamba pake vanogara ari pamba pakavhuka achitoita zvaangadi asi ndachinodarika nditi kusangana kunoko ava chii avadisisa vagari kuru nhasi taimba tikatosangana futi munhu akadhaiva kubva kuSouth Africa ndobva akada kuwanika iye keneza ndobva azobva tazomutsvaga ari kwanika achibva auye zvikanzi aiwa ndiri mukuru saka ndandanzi ndiite izvozvo zvokunganza vanhu zvekuti nditore munda wavandinoimainini asi zvavanzi akaita zvekufungirwa nevamwe asi handichazvii asi kana vanhu vacho vakusauya inini zvazvazvirinda zvirambe zvichiita mashoko akataura sabhuku ari papapa indiripo una angauya aripo nemukoma angabva wamwe angabva kuSouth Africa akati saka kana muchindifambisa muchindivestira zvakaita so ndoita sei alright tikukupai zvare tikukupai mukana zvatinoita isusu tida kutora mazwi enyu kana pakadaro tinoda kutora mazwi enyu kuitira kuti isusu tiri kuita tsvakurudzo dzedu tanzwa tazvitora kuisa pasi itaura yenyu zvare chero makagara mumuri yekumba uku kunowanza kunengwa ndakara ndine festival handigari naumbe yakataurika kuna sabhuku kuna maike maparimba vanovandiiba munini wababa vangu vajoseph maparimba ndisovakari zvaita sekudaro shoko rakasvika munzeve ndibva ndafonera baba ndikati ko chiko chiriitika mushure mekunge baba vanga vatumira hanzvadzi yangu ari kuSouth Africa kuti ko minda teererai inova ndisiti tauya naye yakateerwatagara makore sechiteerera minda ishi handiti baba vakafona sabhuku michael mapadera achititeererai minda yenyu regai ndoda kukumbira kuti tirekodi because tikuti mafacts aminawo tikangotaura chete regai tirekodi kana muri kuti vagadzavotipa takutorekoda imi makamirira kuti handiti haisi yakuda iwewe ndiri pamusha ndiri bata basa ndindirikuita zvekupisa minda yangu inyaya yekuti dzimwe nguva ndinobatanidza uri munhu pakurima saka dzimwe nguva handiparime nenyaya yekuti handina chekurimisa saka munda unosvika pakuita zvipangara nemarandani ndichidii manzwa nawo ine vanhu vakuri kususpekta kuti varega kuuya kudare maone ndizvoka mutemo wedare unoti vanhu vevavo kana vaita maone vanodare rinotsvagurudza rega kuti rizive kuti vanhu zuva iri vaive pamusha rotora matanho anozonga achiitwa namamwe muridzi wedare rino kana kuri kuti vanhu havambozvishuwa kuti mutemo unoti tunoenda neinonzi follow-up kuti vauye ivo vakudedzwa ivo votaura asi nematauriro amuri kuita chititenderai kuti panapa pari kutaurwa nyaya iri samwa ndipo waitione mamero kwarakaita alright panapa pari kutaura kuti you are a procedure to occupy a family land without agreeing with your family dependents. Imimi madairiro yenyu kana muine witness ndotaura pepe ngavatipe mazivire enyu zvaro takunyora zita renyu neid kuwa pachenyu achitubanasiya asina kuti achitubaninadzo musoro okay vanhu vatore
ungaistarei kudetsa nzvimbo dzechituka ngetuti makwarimba 044 vanotanga 80 044 268 880 usunzakura inokamira ipapo kutaura zita renyu zvizere neserembi yenyu mositeza zvonde zichitaura ngetuti makwarimba zvandichataura pamberi pedare zvandichataura pamberi pedare chave chokwadi chave chokwadi mwari vandibatsire mwari vandibatsire nyaya yemunda iyi haina kutanga nhasi. Nyaya yeminda iyi yane makore. Vamwe vachona vaida kutombotora minda iyi vanova ndivekwana baba mukuru mukoma wababa vangu vakadzama vakatombouya futi pano padendenyori nababa vangu nyakunditumbura vachinetsana vakanotonakirana kudzimba dziriko kumasaruko nobaba ane nguva. Zvaita sekudaro Beni wamuri kutaura uyu ihanzvadzi yangu mwana waStefani Makwarimba. Beni uyu mai vake Maria ndo vakatanga kukumbira munda vachiti tikukumbirawo kuna mai vangu nababa vasati vatsakatika vachiti tikukumbira kuti ndirimewo masunflower vakatenderwa nevabereki vakarima varima kudaro kuti tizochitora zvekare munda uyu vakatanga futi kunetsa kusvika iye hanzvadzi yangu Beni uyu ambva akumbira zvekare akandokumbira kuti ndirime paprika handiti ari makudaro ndobva mundo wazonetsa futi vakuda futi kutora chi mundo wokumukuto ushu handiti saka zvaita sekudaro naurwa yakataurika indakatisimu muZimbabwe yataurika kudaro hanzvadzi yangu yakatishitsa shoko zvikanzi sisi ndo zviri kutaurika kuno ndashedzwa nasabhuku kwanzi minda iyi inofanirwa kuti igovanwe. Kenesi akapuhwa kwake akatengesa ihanzvadzi yangu zvekare ari mwana waMisheki Makwarimba mwana waJoseph Tindivangari Makwarimba. Zvaita sekudaro hanzvadzi yangu paakatizivisa takakwanisa kufonera hanzvadzi yangu iri kunze iye zvekare akamufonerawo tikauya tiri vairi mushure mokunge ndakataura nababa vanova ndosabhuku Michael Makwarimba tikasimuka tikasvika tisati tasvika kudaro ndikavafonera vakati Gertrude izvo hazvigoni kuti tive tinotaura pafoni dai waigona wakwira bhazi wauya ndikati aiwa ndiri munzira nokuti gore rino minda iyoyo kunyange inge yakaradzira toda kuti tiirime. Tasvika kudaro baba sabhuku vakataura vakati ndakaona Beni naKenesi vauya vachiti minda iyi tadi kuti tigovane. Isu tikavapindura zviripo mushure mokunge takatagarisana semhuri ndikati ko vanongoti ivo minda igovane iri minda inova ndo yaitagara tichirima makore nemakore sei zvikanzi aiwa Tonde anogona kusara iye achirima munda womuyadhi ndikati kwete tiri mhuri hombe onai takazova tiri vashanu hazvigoni kuita sekudaro minda iyi tiri kutoida kunyange minda ikanzi yaita gombo kunyange ikanzi yaradzira minda yedu tinoida sokudaro. Kusvika sabhuku akasvika kuguta rero akati aiwa pakanaka Stereki Beni rikati mutsvake Beni ndobva anotsvakwa ndobva awanikwa asipo ndobva Kenesi anotsvakwa ndobva awanikwa ari kuno kwachikwaturo ndobva azochiuya auya kudaro Kenesi akataura akati mufunge handiri kunyepera inini kutaura kuno wandandiri kuita tiri kutorwiranawo kuti tapuhwa mashezi emba yababa vedu vakafa vakashaya Glenview nemashops asi izvi ndakangotungamidzwawo semukuru ndasingazivi kuti zvinhu zvichatinetsa mangwana ndakunzi uyu ndiye nokuti vanhu vakaungana vakawanda musi wachona iwoyo mushure mokunge takatisiya kanepesi vakaungana ari mumwe noumwe musi watakasvika anga asipo. Saka naurwa yamamuri kutaura mambo muchiti imimi kwanzi kwakuchirohwa makuva makuva kwamakwari kari kurohwa zveshuwa ende asati atanga ende asati apera pakurohwa izvo zvabva kutaura kunokwanisa kuita imimi amai vangu vakashaya musi wa 24 January nyara dzochaisati taita tichitori pakuchema saka ndopandakazochiti ini ndega tichitaura ndikati asi avangu vakamira here kuti mai vafe nerimwe divi kana kuoiwe unozvitora sei. Zvaita sekudaro pakati pekuti totoita nyaradzi yamai vedu nedombo izvozvi muna Agasti musi wa 10
Ndio makazati Newton mabani vakashaya vanova mini anditi vada kuitiro. Saka ndisingazozive mimi kuti muchatipa udheti rakamira sei nokuda kwokuti inini handisi mugaro muno muZimbabwe ndinouya ndichidzokera. Ende kana chinge tauya seizvo zvikange chipiri tichiuya tikutarisa kuti zvinhu zvitongwe zvipere nokuti mari mienzi hatigari tine mari. Ndo chichimo changu chandiri zvito sakaona ndasvika pakati pechipiri. Indaa tiri mukati mekutokuinamisa masanzu adatopedza. Ari kurima akatorima muforo wato almost akatozongomiswa nekuti chiguswa ndo chakaskotyora gejo. Saka ndichizondibvira ndotuma mukamutefonera kuti tisangane tikauya timishaii hamuna kuwana mazondiudza manheru kuti atatokutsvangani kuti ano ndachazowana ndatano idzoke ndokatazomirira. Saka inini munhu anga achirima wacho anga achiribatsira kurima ndandakatopedzerana naye muchizoyanisa munhu venyu kutaura kuti chimbomira kupedzisa kuramba uchirima. Apa vanhu vacho vanga ndichifungidzira kuti ndovandichitosangana navo vakupa zvikonzero kubvira tiri kumusha ikoko vanokupa zvikonzero. Hapana patatitasanga vakauya kamwe chete musi vakatanga ivo vachitotiedza ndichauziva kuti vanomudedzera nyaya yei vakuzoti toda kuti tishiyane munda yako madhumbi matatu chete anoti panesu pacho ndo pane rakewo akangoenderana kwozoti kumberi kwaro ndo kune rakewo. Hapana apa akaisa dzimba 4 kadza kuti tishiyana makazviona achitipota iye ane pake nekumberi kwemadhumbi angu ndi kwake. Uyu vamwe vachakutaura kuti chipiri baba vachipira vari kwavo vakatobva mai vacho ndo vandikwamba vakashaya vakatotaura kuti ayo nyaya dzinini hatipo. Ava vakuba mukuru vandirina vamwe vakatofonera manheru vari kuharara vakomana ivavo. Ende patakati ngatiungane vakomana ava vakatomboka kubva kuharara zvati chichava kuti vakomana ngati patagare tese tichipalisa taenda kuharara vanoshanda kuharara zvatauya tiri paweekend ngati patapedze nyaya yacho ndopavakabva vaita kushaikwa nanhasi vari koshaikwa hatiri izvozvo asi ndo vari kuti toda kushayana minda. Iye wake wababa wake iye Kenneth wachabagara wababa wake chaiwo akatengesera vakatoko akatovaka munda wake izvozvo watomusha vanhu vakatoendeswa mumusha unzi Tare Vaenzi wamutoko akatotengesera vakatopedza vakadii handimukora zvakaitika panera dzake minda. Saka iyewo nevanin'ina vake vemubaba vake chaivo hatizivi kuti akuita nawo sei nawo. Nhasi abva adzoka akati ano uyu munin'ina ini tichitotaurirana musacho vakanditi nyarara uri mudiki. Sabhuku was there. Sabhuku akati zvine makuva izvo teerera iwe mufana zvine makuva izvo akudaro kuneni zvikanzi zvine makuva izvo ndikati iwe mudhara kuti zvine makuva ndiwakauya pamba pangu ukazonditi chitomboregedza kubhadhara dhora reindependence bhadhara titeerera minda iri kuita zvipane zviri kuitika ngati aiwanda zvikuisira baba ndipei 3 days nditsvage mari yekuteerera munda ende for sure ndakakumbira mari munhu akanditumidzira mari yekuteerera ivo vakatondibvunza pechipiri sandava zvikanzi ko mari yakauya here yawaiti kunotsvaga ngati aiwangomana akatimira ndakaona mari yekutumira yekuteerera ndokubva ndatondoteerera ndabva ndati azonditumira mari yangu yekuteerera komana iyi mari yangu zvikanzi waita zvakanaka wachengetedza minda yako nechi zvanditongoita makore ese handinguzvona zvandinongoita makore ese kuti handiteerera minda asi abva vaya vachiti mufana waita mudiki ndakamuti iye vheri ndakamuti zvikanzi kuti minda iyi yasekuru tikati baba wangu ndovanga vari rastibona vakagara nambuya nani imimi vakoma vese vana baba vapenyu vakoma vaita vapiwa masitendi ava kugara kwavo kwese kuti mara mai vako vanziwewe nambuya vangeamwene wavo muroora kwapa uyu ndo mumwe wako kwende vaigara nambuya nanhasi pamba pandirogara paseri pachipaigara panipanimba yasekuru vanhu vasvika imimba izvo chakatanga kutaura zvazvo kuti ndisapindure ndichiti munhu mukuru
ndisabu ndikene sabu ndakazobvunza Kenneth ndiyakati Kenneth ndiyataura izvozvo na Penny ndo vavapa because minda yemitatu pamida mitatu iyi ndakati dai minda yakairi yenyu zvandavaka mukoma wangu zvaavaka kicheni nekabhedhu kake apa akavakira kumapetopeto achiti kuti semuda mudiki kuti kwane kwekurima kurinani akangounganidza kakicheni kake nekarinani anokuti anogara kuno asi anongoita zvinhu arikumabasa anokuta vachiita sei vachitsvagawo. Alright. Mazvita. Saka chikundinetsa vanhu tikada kutarisa nhasi kanogona kuta kechitatu tichiwirirana kusangana vachipa zvikonzero ende inini ndinenge munhu akandibatsira kurima kuti ndimira mari yangu ndakamupa iyo zvino zvidokana kutimira kuita madhokumenti ako akuita nechichi saka ndomira kusvika rii mari yangu yakaenda iyo vanhu vacho vasi kubatika ende ndopandagara pana tirima nguva yese. Saka isusu zvakanaka kuti muzive kuti isusu tinogoma bata isusu patinogumira ndepekuti kana kesi yavhurwa mukoti iine kesi nacho inofanira kuva neverdict yekuti yakapera sei. Dai tiri isusu tanonokera ime muchida kurima ndopatingadai timutoadjasta kuti no tisu tadepriva but iye zvine izvi so ikesi iri pending isusu futi hatitenderi kuti titi chokwadi makamita pasabhuku makamita sefamily zvichitaurwa ne1 part justice zvainoita inongoti imwe pati kashayikwa patowane nyaya asi zvazvaita imi mataurira maita ndo hatiita kuti hativanzoya kuti chiri kumbonya kutizwa nevanhu kana kuti vanganyepe kuti takafamba iwo vari pamba ko vari kunyaya chakamboita sei. That's why takubvunzai inini kuti mauya of course ndovasungwa asi mauya nyaya yakamira sei ndopamatsangangura chatinokumbirai ndechokuti mumbova patient zvishoma although tichaita nereason yekuti muri kupawo zvichemo and vamwana muri kushandisa semawitness zvinoreva mutemo havasi padhuze saka isusu ndigerai tiasese iye zvinezvi zvatinofunga tikatenderwa nemuridzi wedarekto tofanira kuchiuya ground tiuya pamunda pacho tichisvoona kuti apo nemunda neile iwo waibori manani vamwe vanhu vari mucommunity vane maages ati kurei vanhu ivavo ndevecommunity saka community court inorelayawo necommunity saka ikoko tikauya vanhu vecommunity vachataura zviripo tichasesa kwete kuzotongana asi kuti munhu nemunhu anotaura maziviro anaka sei anoita nezvizvimbo yazvo munoona zvinondidza mama indakatoshamisika nechiti vasvika kunechikuchipatsama mashure eke vamboyagara nyaya yavo pavaitaura nyaya yavo ndindopakanakanga tichitotema mupangara uyo akadanika nepo indabva ndemurangura tsemuka ndaadhaka tsemuka ndakafonoka ndati ndinotsvaga vanhu tine mavhetsiri 12 shaka ndichingobva komana naiwa ndayanga ndinaye rakaranga zina ari kuita pabasa rachiti uyu ndobva adarika ndobva anotora sabhuku naKenneth vakati vari kuipa munda pangu havana kuzobvunza kuti ndiwa vakanditi uri kutema miti unoyatibvati changa miti ndozviziva kuti miti haitemwe asi marandana nemupangara haisiriyo zvinotorerwa tsamba ende ndo miti inomera mumunda mako paninorima zvekuti nguva nenguva ndinoti ndanochitema-tema nezvipangara zvozvo bheni achibva ati sabhuku murikuona imhosva kai zvanzi aiwa ine handisi kuita ndega nditobatsira nawo nemukomana natoni chindauyaanibatsira handimazvona ndichibva ndadzoka ndachimari ndichidzokera kunoona kuti tichanda kumhaya kuno ndazva kuti kwanika kune magetsi
ndakumhanya kunogadzirisa demoramo hachisii tozoita mangwana ndobva ndisana zvese zvavakasikotaura kati pakanaka chimira ndipfuure ndichinoona iye bvarasabhukwana hachivati vaya vari vatatu ndauzenatiwasabhuku vandamutanga kumhanyira kumagesi ayo ndodzoka ndakumuona ndobva ndadzokera kuna sabhuku makuseni sati ndadzokera kumunda kwangu ndakanzwa kuti makasvikawo vakomana takangofura nepo itaenda vakabata maoko pane mumwe atoti mufakosi munanga ashara tikati kunyange maenda vakabata maoko mufakosi varugara nekuu rodhi deii ko makasikotaura neuri wano pamunda pamo Alright, Makwarimba. Saka siyai namba dzekhala kuti mufonerwe kuti pakati pewiki paite zuva rinorova kuti koti iye pavanhu. Saka ndozvikudiedza kuti vanhu vacho vanozokota musangane navo. Kunoku tikatora zvakaitika kumusha zvese tobva tati ndizvo zvakaitika imi mazvitaura aiwa pane pasina kuwanikwa basa chinotoitika ndechekuti kana pane zvakaitika kumusha zvamunhu ivo vari apa imira mutaura tobva tazvona kuti ashuwa vana matanga nedare repasi tiri kutinesana ezvinovapa kuti takaenda kwadakanganirwa nezuro vanhu vakatamburwa vanhu vakunoita zvedombo rekudzoka mali nhasi havana kwani saka tiri kuti regaiwo isusu ka tsiku revakwamai tiregaiwo isusu vanhu vati dambudziko raapo kwandiri nini nderekuti munda wangu seguru rakapera handakourima pane pandingangopedzera kuisa maruva hamuna vanoisa vada kutongwa tokona vakati muchidzokorora muchidzokorora nekuti tumwe tunhororo twamuda vantu anoona pamba inotekendakadaiso upenyu sekuti mimi maunzwa zvekuita tererai kamukaramba muingoti chirikundinetsa zvisina zviri kuzoshanda hazvibatsiri tiri kuti mimi maunzwa kunzi siyai nhamo kunofanirwa kuwiwa kana kusina kuwiwa kureva kuti pamakamiswa pamakanzi nekoti mirai hapamiri kushanda hapana chinoshandwa nekuti munda iwo une munhu akamhanga handizi saka mimi siyai nhamo kuwiwe kana kwauyiwa vorega kuuya dare hari gumi aya kusauya kwavo vakasauya ipapo vauzwa nedare dare handimire kuita maproceedings aya zvezvakaitika muri kumusha kwenyu muchiunganidzana mega isusu pazvinhu zvaitogona kuti tisinganyanyode kuzvinzwa ngira kuti misikanzwa pamwe inenge iri misikanzwa kunokwacho pamwe isingazoitiki nekuti manzwa pachinzi mataurirwa muchinzi vakapa chichemo asi mazivisa kuti mumire kuyanasi mukabata chemo vakukupa imi asi hazvisisvika kwatiri situkura tine tichiuya asi chitu tichiri tichiuya hationeka chakaipa imimi chakaitika kana chinzi feme kwamakwariba ine domo zvinoreva kuti nekuti isa hatizozive do magarire unoziva kuti nyaya yekupedzana kwamambo hairevi kuti yaputsa ukama vanhu kana vachienda kwamambo havasi kuenda kuna chiremba wokurombera vari kutenda kunoyananiswa kana iyo nyaya ikaenda kwamambo inofanira kuti vanhu vemhuri imwe chete nyaya yacho ichinzi yapera vanofanira kunge vari kugwinda navo kwakasiyana nekwamajor street kwokuti pakaiswa judgment munongobuda vachienda kwakachienda kwake kuno kuicommunity court saka zvokuti mumusha menyu maita mutambo wongosiri mutambo watakatora uchinangana neataura asi mutambo wemhuri zvekuti hatina kumboexpecta kuona munhu kwamakwareba nekuti pane akataura akamirira imba yekwamakwariba achiti tabva taita mutambo tikabva tangozvigashira isusu kuti kwamakwareba zvishoko aita chii asi sekutaura kwamazoita ndokwatiita kuti tizotore nguva tichaona nekuti matosvika uchitaiwa vakazivakadai ende kana pamuri kutaura isusu patirunga kuti vanhu vakadzoka nezuro isusuwo hatina chatina tinotozi futi hatigumiri kurilaya neimimi
asi kuti mukataura totuma messenger wedu anoenda kwamakwariva onotsvaga kune vanhu vari independent zvavo tochiwana umbowo wacho wadi oshaka haipakonda kwanzwa ndingati nhau yemutambo wodongoro ichiuya vanhu vakanzigarira vakagadzirira 2 weeks before hapana vasingatozvizivi kuti tine dongo musi wa6 iro ende vanhu vasingatozviziva kuti vanhu kwamazvawedza vanaperiod vakatouya kuti vasikuenda nemgreen vaitozviziva ende hapana isazviziva kuti bhozi zvinoiswa pabhuku yemusha ende murisanga achitozviziva kuti vamusha vose vakutamba regaiti batsirane kuti pawiki rine zvakafamba zvakanaka verdict yenyu munenge ichiwana saka pakati pewiki zvinosiso zvinoda kuti pane ndare zvekuasesa maererano nekudini kuunganidzawo vanhu venzvimbo nemasabhuku aripo vanouyawo nemamwe anasorojeni varipo vane nhoroondo sezvinyaya dziri dzekare vachiuyawo vosikobatsira chakumbira yesabhuku nemutauro kuti vadeedze vanhu imimi kana avo vanotendera kudeedza ivo sabhuku vanodeedza vanhu masabhuku avo akavakomberedza vachiva nemakomenti avo kunyanya vanasorojeni hatizodi vanhu vanongoswera vakagarapo asi vanouya vachitaurawo mazenda anodi iye sabhuku isusu tichamubata zvakare tine urombo kuti kana kuri kwamakwarira isusu manje hatichashandira maiko nokuti maiko asisiri sabhuku saka tichatoita kuti vamwe vanhu vari neutral vanhu vavadeedzawo ine masabhuku wacho mamwe wacho tichitovabatawo isusu kuti muye kwamakwarira kwezuva rakatira tine tazowirirana sezvo muchiti dai matibatsirawo yokuti tikuprepare tikudi in case munoenda kesei munoda kupfuurira mberi muchita madevelopment mazvita vamakwarira mafambe zvakanaka Endakumbura kuti tizive kuti sezvo siteti siri kuno vakamisose tikazive site kuti ndomaprocedures azobuda musabhuku ndotifana kuti tiziva tikange tangozomakwana uyai munomboziva mumishambo yakasiyana-siyana hatizozivi here mafambiro but taisa 7 days from us kuti kusvikawo sande tinofanira kunge isusu tasvika kuganda kureva kuti kumukadzoka sande kunenge kuri kuti zvatakasvowana zvakupedziswa nevaedzedare vachinzi takasvika zvikataurwa naninge zvakati ninge ukakati akati zvakati sabhuku ninge vakati vanoziva nhoroondo yakati hatisi kukutendai munokambena nokuti vanhu vakakambenera kunoonekwa kana zviri ngori pachena siyai vanhu vauya vavatodzokera indini totosara nezvipamushandiro ndosaka makaona asi zvinondeedza vanenge vari kure ndinde riripo saka ipapapa ndakatova musi wamukabva kumba ndomusandavandavaudza kuti vagone kugadzirira kubva kure kwavo kuti vasvike kuno saka mukazona zvinoita sezvinonzi vanozogona kuzopa kuti zvikonzeri hapana problem nekuti vamwe vese vari mumusha ane muri mune vanhu vari kuuya vanoda kukumbirira aiwa hapana problem mataraya ndeyedetsika ichwa sonokokaozidamzura ndachida kuchema batsirwa kuti basa rangu randandichita ndokamiswa ende ndopandakatotemba kuti aiwa mutemo unoti kesi namba iyi ndofunga ndinodzokora futi kesi namba iyi inotaura kuti munda wewewe une gakara hauna muridzi izvozvo ndongata kunyazotaurira mutemo chaiwo kana pangoita dispute pane pokuti dispute inoitika ka imi muine chamuri kuita handiti tiri kuti makuya kuzopurizena chatinochema vanhu vanoripota vandavona muridzi nazvinzwisisi asi ndomuda varinoti manguva ndavabvisa zvinobvisa saka yamuisa alright kana mauya kudai wayo neitochi mufambe zvakanaka pane vamwe vasvika here vezvitemo